saka vanokutendai nezvo makaita musi wa 17 November. Asi chatinokumbirawo kwamuri ipo paya ndaanomwe akasumuka pana pane ndiani kuwandambona ane skipa yava munangagwa iri kupi ndiani akaipeka. Zvisabhachi zvaakaita uyu mongodai woka zvinganope izvozvo munomuapa chii enzi zoreva chii pana asingadi kuvavhotera pano pamberi napurezidendi yemasonda kuzomunangagwa nekubatana nekuvhotera ZANU-PF pasi nemhando apa kana makuda kuti zvinoti chienda kwakarehwa kuidi inonzi chii kugara mugarden reEden munozivawo kuvhotera handiti munhu akandara anosenza siku nesikati anoitwa sei anovhoterwa anotsigirwa nemusangano wacho munoita sei kuti zvakare